Sarasi avavaini denza kuti Lazarasi unofarira hembe dzemaedgasi pati hauna kashi maizonditilasi ndakaramba ndiri siriyasi ende kumangoma ndachiniasi taikuni anonimasi misileniasi ndingoripo pakupiliriza vainyomba ndoda vabhilidhe kutandina kuromba ngoma kuputika kuita semabhomba kubururuka nemachuni panikatsomba ndini uya wamaiseka maindishora kunyangwe nezvandaipfeka maindiyandareta asi chacha vazondisa paripeta asiwe mufesi wangu Lazarasi ava vaindidedza kuti Lazarasi unofarira hembe dzemaedgasi pati hauna kashi maizonditilasi ndakaramba ndiri siriyasi ende kumangoma ndachiniasi taikuni anonimasi misileniasi makaita zvenyu Mwari Baba ndaibhilivha ndinobuda ipapa vamwe vaitoona kunge ndiri kefa vachitaurisa vachindinyangadza ndakazoramba ndakatsungirira mageto idzi ndo vakanditishingirira ende kumangoma handisi kusarira kutongopinda pamangoma inzwa maungira iwe mufesi wangu Lazarasi ava vaindidedza kuti Lazarasi unofarira hembe dzemaedgasi pati hauna kashi maizonditilasi ndakaramba ndiri siriyasi ende kumangoma ndachiniasi taikuni anonimasi misileniasi ndingoripo pakupiliriza vainyomba ndoda vabhilidhe kutandina kuromba ngoma kuputika kuita semabhomba kubururuka nemachuni panikatsomba ndini uya wamaiseka maindishora kunyangwe nezvandaipfeka maindiyandareta asi chacha vazondisa paripeta asiwe mufesi wangu Lazarasi ava vaindidedza kuti Lazarasi unofarira hembe dzemaedgasi pati hauna kashi maizonditilasi ndakaramba ndiri siriyasi ende kumangoma ndachiniasi taikuni anonimasi misileniasi makaita zvenyu Mwari Baba ndaibhilivha ndinobuda ipapa vamwe vaitoona kunge ndiri kefa vachitaurisa vachindinyangadza